Tinokuchingamidza muchirongwa Dark Secrets and Confessions tadzoka zvekare nenyaya dzenyu. Muzuva ranhasi tine nyaya dzakati wandei. Toda kungoapologiza kuti tanonoka kutanga. The time is 29 past 1 ende makuseni vanhu vamuka vachiita construction, saka pane matraki anenge achiti ti nevari kudrilla. Regai tipinde munyaya dzedu. Makasimba here tete? Ndiri kutsvakawo vaya vanoziva vanoshinira vanhu tete, nekuti ndaneta nekunzimirira nguva. Ndinomirira nguva kusvika rini munhu achingoramba gofa ndinyerere zvangu. Saka sezvo pano pachimbonyorwa nyaya dzevanhu vakaromba, ndokumbirawo madirection, nekuti tikasangwara ini nemadzikoma angu tichapera kuti fu takasvinura sematemba. Vabereki vangu vakafa, mukoma wangu wekutanga ari form 2, ini grade 5, wepakati ari grade 7. Saka zvichireva kuti takasiwa tiri vana. Hapana hama dzataiti dzinotida. Takangokura tichiita zvokugamidzana, kuitwa kunge bhora. Wagara pano wasimuka seshiri, wagara apazve wasimuka. Tete upenyu hwacho hwairema. Saka pakazopedza mukoma form 6 akatitora akatanga kugara nesu pamba pevabereki. Mukoma aiti anoda kuita course yeuticha kuti akwanise kukurumidza kupedza, kuitira kuti agotendesawo kuchikoro. Mugoona pakafa baba, bamunini vedu ndivo vakatoitwa official sara pavana. Takazoona pana bamunini ndechekuti vaisati bamunini vedu ava top shark, asi kumba kwavo vanga vasingadi vanhu, uyezve nanhasi havadi vanhu. Taingosanganawo panhamo kana kuchinge kwafiwa, ipapo ndipo pavaitenga kuita senge paiva papati kokuzoita show off parufu, asi munhu ari mpenyu achishaya kana mapiritsi. Concept iyo handinzwisisi chero nhasi, kuda ndiwo mashandiro anoita mishonga yacho. Mukoma wangu wiri akaenda Mukoba Teachers College tete, akanoita diploma rake zvakanaka zvinengei. Musi wegraduation tete, mukoma wangu akangotanga kurasika brain, kwakutopinda musango tete. Tinosimbonzwa kuti vaonekwa pamashops, saka tinomboenda tichida kunovabata. Pavanongotiti ba, vanotiza kudzinganisa mhepo chaiko. Chitupa chavo chedzidzo takangonamira kumudhuri, dzangova ndangariro. Tikati tazviona. Wandinotevera same story, vakapasa zvidzidzo zvake zvakanakisa, kupindawo kunoita course yenursing. Vachipedza kudeploya vakatanga kubasa zvakanakisa tete, brain ndokubva dzatacha, vakumhanya bani. Ndipo patakatanga kuona kuti aiwa hazvisinomo, pane third force apa. Alright, tomboti condition enjere, tomboti yawira vanhu, waichizongobata vanhu kana vatanga kushanda naitete. Takambofamba tikaudzwa kuti bamunini venyu ndivo vari kukonzera kutambura kwese uko. Chokwadi, nekuva nemari kwavainayo, vanga varadzwa kuti mwana wamukoma wangu adzidza. Hazvinakidzi here kunzwa kuti mushure kwatembo makabuda madhokta, vana mukoti, madzidzisi. Chii chiri kunakidza kuona vana vehama yako vachitambura? Chii? Ndiko kuromba kwacho here? Kubudirira nekutsika vamwe. Ini tete ndafunga kuvavinga. Ini handina kuzorasa njere, asi hapana chandinobata chinobatika. Apa unenge uchitozama zvose, asi zvichiramba. Kusiri kufa ndekupi naitete, kutambudza vanhu, kuti una mato mufamily. Apa pasina waunobatsira pamusoro pazvo. Hapana chatisina kuzama tete. Hapanawo here anoziva munhu anodzosera nhubu zvinhu zvayo. Apa vakatanga uraya vabereki vedu kuti pashaya anozosara achitarisa vana. Mumba mana baba vangu vakazvarwa vari vakomana vapfumbamwa, asi pasara munhu mumwe vanova bamunini vedu. Saka ini hangu tete ndafunga kudzipedza ndoga nyaya dzangu. Mudzinza medu mose vasikana hapana kana umwe akaroorwa, kungopiwa vana nevarume vakasiyana-siyana, marombe rume nemarombe kadzi tete. Pakutoda munhu anorwa apa, nekuti tikasadaro tichapera tichifamba tete. Ane namba dzekwaanoziva, sirai tete ndichatora kwavari, chero kupi ndinoenda hangu. Zvakaoma, vari kuti ndizvo vari kusangana nazvo. Hanzi vabereki vakashaya, uyezve mukoma vakazorasika pfungwa soon after graduation. Nenumber 2 zvakare ndo same. Saka vangosara vega mumba mavo. Then mudzinza rese vasikana varogwi, varumewo marombe rume, marombe kadzi vari kusangana nezvo zvakadai. Saka vari kukumbira zvavo namba dzekuti vaite back to send. Zvakaoma hazvo. Ndizvo, is that the only solution that is there here? Zvoitwa sei? Regai tipinde munyaya inotevera. Makasimba here tete? Ndinoshandawo pane imwe mine ine mukurumbira muno mumazoe. Hama dzangu kandazogara, musanyepirwa nevanhu vanoti black empowerment. Vamwe vari genuine, asi vanoshandisa mbinjiri netuma invisible things kuti ufunge kuti zvinofaya.
Ndakawanirwa basa neimwe shamwari yangu yaizivana nevanhu vanoziva vanhu. Upenyu hwainge hwakapresa. Pakazonzi panodiwa general hand. Ndakabva ndabvumirawo mudenga denga. Kusimbi inorohwa ichapisa chinono chinengwe bere rakadya richifamba. Takataurana nabhosi vacho vakati basa rangu nderekuklina nekubikira vakomana vanoshandapo. Zvakanaka. Ndakarongedza mitundu yangu, mari yacho yanga isiri bed for general hand. In fact, yaitosolva maproblems 1 or 2. Ndakasvika pabasa ndikaudzwa mashandiro ebasa iri. Naturally, pabasa ndiri busy chairo. Handiteiti basa 2 months Murungu akandiwedzera mari as a token of appreciation nemashandiro andaita. Asi pabasa apa panga pane umwe mutemo wananga ndisinganzwisisi. Ndainge ndisingabvumirwi kunotora hupfu ndega chero ukapera nguvai. Indakambofunga kuti vashandi vainge vashanda before me vaingevo basa ka it was a way yekukontrola kuti zvinhu zvisabiwa. Tete mumusha umwe neumwe munotivedzekwa zvinoitwa mukoodi. Ndaenda ndononokorerwa hupfu ndobika kuseva vanhu ndosuka hangu kwa kuzorora. Zvakaitika nguva refu ende unozvijaira kuti ndozvazviri. Asi pamaini apa tete paitwa mari yakasviba zvisingaiti ma-kgs egold. Paitozikanwa tete nekuita mbiri yemari. Taigozivewo isana maitaku kuti mari iyi ine source iri raiva different than mavhu. Rimwe zuva ndakabika sadza as usual. Vakomana vebasa tete vaisada zvana rice, vaida sadza chairo rinobata ura. Ndapambira sadza rangu, ndakaona kuti harikori. Ndainge ndamboudza Murungu kuti sadza harikori tete, ndokumbirawo vandiwedzere upfu. Murungu akatora makiyi emurumu munogara upfu, kwava kunosiya makiyi padoo. Hamenewo kuti Murungu akarivadzwa nei. Apa ndakangomirira upfu, ndokutora makiyi emota yake, hutu ndokubuda. Apa vakomana vainge vongodaidzira kuti mai guru matikuvadza nenzara. Pressure yacho oti kutsva nebhodhi, oti zvepressure vakomana vane nzara. Ndaizoba ndichinoisepi indaingodya sadza pamaini papo, pindikiti mustoreroom. Upfu hwacho hwaigaiswa kuchigayo. Saka taizononokora musaga. Ndakatopinda nechibhaketi changu, ndanokora tete. Tete munoziva zviya zvekuti upfu huchangobva mukugaya hunenge huchipisa so. Ndizvo zvaiita upfu uhu. Ndakatoshamisika nazvo. Sezvo upfu hwanga hwatova nevhiki wabva kuchigaya. Nokore upfu hwangu ndichisa mugaba. Nokore futi ndobva ndanzwa pane humwe hunenge hunyoro sokuti hwakapindwa nemvura chakaita chigodo so. Ndakatofunga zvangu tete kuti hunofanira kubviswa nokuti hwaizoshatisa humwe upfu hwese. Saka zvaida kuti ndikuture upfu hwese kwava kubvisa hwainge hune hunyoro kwakuyanika hunenge hwasara. Vakauya vakomana vane simba ndokuri mitsura zisagariya kwakutobvunza kuti mai guru toisa papi. Ndikati vatururire paplastic bag. Ndaizowana kubika ipapo. Sagare hupfu rakakuturwa tete. Hupfu kwakunopera tete pakabuda nyoka yainge yakachenuruka kuti mbu nekugara muvhu. Yakaita herere vakomana vachimhanyidzana kuona mashura akadai. Nyoka yakaitwa garane kuti sangane ikatakwa nematombo tete nevakomana. Ini ndaive ndatiza ndangoti duku pakona. Ndingoriwo munhu anototya chero kuona nyoka muTV kokuzoti live and direct. Nyoka yakauraya tete ikaiswa papo. Vachiti vanozoirasa mublack toilet kana kuzoipisa time. Kosadza racho ndakazombobikere. Vamwe vainge vototanga kurutsa, vamwe vakabva vatoguta ipapo, nzara ikabva yapera. Chainge chotaurika ndechekuti upfu uhu hwainge hwarutswa nenyoka here, onyoka ndiyo yaigara permanently muvhu. Chakava chishamiso tete. Murungu akadzoka patopera chinguva. Ndofunga kuti kudava nehana dzisina kurohwa nebapo regwai, vanga vatofonera Murungu vakatomunza kuti kwainge kwauraya nyoka muvhu. Murungu akasvika akangozvivharira muofisi make, hana chakambotaura. Vakomana nenewo taitodawo explanation kana assurance kunzi yaingovawo nyoka yaizvambira. Asi ini vaizondipa explanation. Something was not make sure yongobva kwainobva yozvikanda muvhu chero ntimiwo tete. After kuuraya kwenyoka itete pamaini pakatanga kuita mashiripiti. Vamwe vakomana vakadhirikirwa nemugodhi vakatoshaya. Rimwe gomba raibuda mari yakawanda raidaidzwa kuti pahasha rakangofuma rakazara mvura. Apa kusina kunaya zvekuti mvura iyi izikanwe kuti yabvepi, hapana chaizikanwa. Maini mishina yaingofuma yanyarara asi iyo yavata ichishanda.
vanhu vakangotanga kupera rumwe vachisiya mabasa. Indakaona kuti hapana zviripo chekushingira pange pasina zvamuchose. Pamaini pakasara panguva dongo. Tete takazonzwa kuti murungu wedu ainge ava mujere mushure mekunge atadza kubhadhara zvikwereti zvaipiwa nevanhu kurana mabhizinesi ake. Murungu akatomboita time akavharirwa kuseri. Last year but one ndipo pavakazobuda nepresidential amnesty. Asi tete mukavaona nawo hamungambobvumi kana kuvafungira kuti munhu aimboverengwa pamene. Vanotofamba netsoka vasina kana bhutsu mumakumbo vachitaura voga. Nanhasi pamaini apa hapasati paita nezvivindi zvekuda kuita takeover. Ine hangu ndinoona kuti kuurayiwa kwakaitwa nyoka iyi ndiko kuurayiwa kwakaitwa business iri. Nyoka iyi chaitwa chikwambo chepamaini. Murungu anenge akakanganisa mhiko. Chikwambo nyoka chikaoneka chikafumuka tete ndipo pakaperera sarungano yese. Apa kana tichibvunza kuti zviri kuitisa mari tinenge tichinzi mahustles or black empowerment. Ndoni. Ndo black empowerment yacho kai yenyoka mumvu magumo. Ndio zvakasangana nevamwe vari kuti black empowerment hapana, vanhu vane ma-struggles. I don't want to lie, every business has its challenges. Like she's saying kuti panenge panitori ne-black empowerment zvesure. We have a lot of challenges as black people. Kana chitanga mabusiness unenge uchitotora mari kubva muhomwe mako. Saka dzimungo utozoona kuti it will not work simple. Rega ndinotsvaka zvingandibatsira hanzi nyoka yange yapinda mubvu. Kuti nyoka yangofamba ikapinda mubvu here vaya ndokuda kungouraya. Asi ivo sister vanga vai vasapinda zvemurumu ndobva vasangana zvavakasangana nazvo imika zvakaoma. Aiwa isusu sevanhu hatidi kusangana nema-challenges. Every business, like I said, have its challenges. Let's just learn to be patient people. Tisabata mishonga torega business richikura slow. Zvakaoma. Ndinotenda nekuteera kwamaita. Unfortunately, because tudza kuchaiva neconstruction vakudzoka zvakare. Saka regai tingogumira panapa. Then nhasi manheru ndovata ndafilma mavhidhiyo. Mangwana makuse munongomuka pane mavhidhiyo pachannel. Ndinokutendai nemoyo murefu wamunawo. Pambacho tinokonewa life will be happening anyway. Asi tinotenda nekuti munotida munoramba muchingodzoka muchiona ngadai Mwari akuitirai zvakanaka. Ndatenda.